Hallelujah. Muzita ra Jesu, hallelujah. Vakafara chete, hallelujah. Tinotenda Mwari mangwanani ano nekuti ndiMwari uye watipa mukana wekuuya kuzonamata. Pane chinhu wani chandakadzidza, it's not guaranteed that you must pray or you can come to pray. You need grace. Ngatimbofarirai Mwari mangwanani ano muzita ra Jesu. We have quite a number of brethren that I saw on the visitors list that do not hear Shona. Can I ask those that can interpret English, especially with their mother tongue, to go and sit next to them and interpret? Pumalanga, what type of language? What is it? Zulu? What it's Swati? How many can speak Swati here? I'm looking for brethren who can speak Swati. I can see there's a hand there. One, thank you. Another one who can speak Swati again. Zulu. How many can speak Zulu fluently? I know there are quite a number of them. Let's go and sit next to them and interpret to them. Those that have come that do not speak Shona, when you others are seeing Professor Nyabadza, can I see that team that do not speak Shona to meet my Fundis? Or can you wave? Or you can come in front, come and see this young lady, come in front, let them see you. Just go and see her and communicate to her so that you can communicate about English service for next week, Sunday. Those that do not hear Shona, so that you can go in a comfortable zone where you hear each and every word. God bless you. Hallelujah. Togona kugaredu pasi zvishoma. Regai nditende mbuya nasekuru Zhakata vanga vachitichera zvakanaka. Mwari akukomborerei mbuya nasekuru vakuitirei zvakanaka. Hamusati mapedza kuita zvinhu, muchiri in the process yekuenderera mberi muchiita zvinhu. Kana tapedza basa repanyika tinofa. Kana tichiri panyika ngatiitei zvinhu. Amen and amen. Kana tichiri panyika ngatiwane zvatinobata nemaoko. Sekuru nambuya, I urge you, and I'm still continue to bless you, to continue to conquer, to continue to acquire assets, to continue to eat the good of the land. Imboendayo could go to very far and enjoy the land. Go to holidays, enjoy. Some people, they think they were born to suffer, whilst you were born to enjoy. Amen and amen. Isaiah 1:19, I love that verse. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. And it's a commandment that you must eat the good of the land. Amen and amen. Mwari ngavatitire zvakanaka. Ndigamuchirewo zvakare Professor Nyabadza vanga vachicheya pamwe chete nekuleader intercession pamwe chete naamai. Komborerwai, itirwai zvakanaka muzita raJesu. Amen. Pane chiziviso chambopiwa navanyabadza chandoda kudzokorora, chekuti kana wauya kunonamatirwa, kana uri a fellow member patinoita deliverance, I don't expect you kuti ubate munhu ari kumanifest. One, it's a job for the dedicated pulpit workers that do prayers that are related to that. Two, pakubata kwedu vanhu tine mabatiro atinoita. Manzwa zvandikuedza tsanangura. Haugoni kuti uri murume unobata mukadzi wemunhu like this uchiti uri kubata munhu ari kumanifesta. That is not acceptable. That's why we specifically train people. We have people that are committed, that are dedicated to do that. They know what to do and how to do it. Andika zvitiitire zvakadini zvakanaka. Mwari verugare vachikudzwa. Amen and amen. All night prayer. Ndirakuona vanhu vachifarira nguva yekunamata. How many are going to enjoy the all night prayer? Come, let's pray. We have a lot in store. Maine nyasha netimu yavo vanenge varipo. Vanoridza baba chivese netimu yavo vanenge varipo. Ende toda kutombo tipa all night papo timbonyatsofila masaundi yedu hatisati tanyatsoifila ichiri nyowani. Vari kungoita 1 or 2 worship totogumira ipapo. Saka all night we have the whole time to pray, to
praise, to dance, and to be happy before the Lord. Tinenge tine Randfontein, you know Randfontein came from this assembly together with Western area. Saka vanenge vari pano zvakare. Mwari verugare vachitiitira zvakadini zvakanaka. So let's come in our numbers. Mwari verugare vachikudzwa. Ndine another good news that I have held up and ndina kuidaidzira last week, but we have one of the best news that we have been waiting. Takatenga this church we had an agreement last year, February. Then we moved here on the 7th of April last year. We had a march. But patakasvika pano takaona kuti this church was registered under commercial. Kureva kuti ma bills and rates, they could be very high. True, there were 2 stands here, so they were need to be solidified to one. Saka izvozvo zvakatitorera nguva yakareba kuti tikwanise kuregister church ive muzita redu. Asi musi wa4 October, it was officially registered under AFM Rudaport Prayer Center. So we now own the building. So the building is now ours. It's in our name. You can actually say in Rukudo Repa Church rine rakanyorwa kunzi AFM Rudaport Prayer Center. Amen and amen. Zvichitiitira zvakadini zvakanaka. Amen and amen. Pane song andozoti pana maine nyasha vaimbe pavanouya praise team kuti I dominate. Kana paine chinhu chaunofana kuita panyika yevapenyu is to live to dominate. Don't live a life of submitting. Mwari ngaatibatsire isu nevana vedu kuti kwese kwataenda tinosiya influence. Shoko raMwari rinoti pese pawatsika netsoka dzako ndakupa. Kune vanhu vakawanda vari kuti kana zvanaka tichadzokera kuZimbabwe, but zuva ravatorarama uri munomu watorarama, you are not going to regain it. Saka kana uri munomu itorarama zvemunomu. Ende vazhinji vedu takauya tiri pa child bearing age. Ini ndinomboenda kumba nevana, unonzwa vachikubvunza kuti daddy, when are we going home? Kureva panapa, kureva kuno. Anditi paunoenda pamwe pacho kumusha, depending nekuti wakauya rini, you find yourself a little bit lost. Amen and amen. Unozviona pamwe pacho Mwari vakatokuti uye kunoka, wakatokuitira zvakanaka. Tengai dzimba, tengai dzimotikari, rarama zvakanaka. Pane chinhu wani chandakadzidza chandinoshuvira kuti munhu wese ave nacho. That passion to be excellent, that passion to do good, that passion to excel, that passion to possess, that passion to break records, that passion to do, you know, panyika pano kune vanhu vari kurarama, koita vamwe vanhu vari kubatsira vanhu kurarama. Semaendera atakaita kuchikoro, uri kuona kuti mumwe munhu ari kukurapa nhasi ndidhokta, mamuri musame class. Mumwe munhu ari kukudzidzisa nhasi, mamuri musame class. Mumwe munhu ari kukudhiraivha, mamuri musame class. Chakutadzisa kuva palevel naye ilevel yenzara yauinayo yekuita zvinhu. Nhasi tinogona kunge tiri nhasi, anogona kunge ari nhasi, asi mangwana anomuka akasiyana nanhasi maringe nezvataita nhasi. Can I repeat again? Kana tikaita decision yekuita zvinhu, everything starts in your mind. The mindset, it can be God's workshop or it can be devil's workshop. Failure and poverty is in the mind. Ndogana nchikupai a very simple example. So many people are scared to drive, but they are not scared to be driven by a taxi driver with red eyes after taking ganja. Taxi drivers, they are driving, maneuvering in the yellow line, in the bushes. When there's traffic, they cut corners, they don't stop on stop signs. But you are scared to drive yourself, but you trust someone to drive you. There are people who are even in the spiritual world, they are scared to own a house, but you are not scared to pay rent. Ye rent unaiwana, but ye kutenga hauna. Zvinoita sekuti wakanyorwa kunzi rent. Matyira unoita land road kubva musi wa 25, 26 na 27.
pese paona landlord, mamuka sei amai, mamuka sei baba. Dai kuchikora muzura iri mari, vamwe venyu you could be very rich. Because you submitted to everything, to tax driver, to landlord, to garage, to everywhere you are. Haunawo musi waunoda kumbomuka uchinzi mutekwa wauya. Haunawo musi waunoda kunzi munhu chaiye auya. Haunawo musi waunoda kumboremekedzwa. Do you know that it's in your spirit to desire to be respected? It's in your spirit to desire to own. It's in your spirit to desire to have something. Munoziva kuti mayakanzi nevanhu submission zvinoreva kupusa. Pamwe pacho submission ikashaya wisdom zvinova zvakuzoreva kupusa. Even pachechi panapa unenge uchikochikora muzura kubva ukasangana nemwana wesunday school. Pamwe pacho panodawo kuti munhu ave munhu kumbovawo neassurance. Pana vamwe vana mai vanobika zvinoshata chaizvo nekuleka kweconfidence. Nodira mafuta uchita netema. Mafuta acho ndeako, poto yacho ndeako, room yacho ndeako, netema dzabva kupi? Ndimwe zuva ndakambomiswa murodhi papa ine traffic yakawanda. Andinoziva vaya mapurisa anenge akawanda akaisa zvinhu acheka matikezi. Ndayangoudza wekutanga kuti ndivhurirewo ndakamirirwa kumberi. Zvikanzi, what did you say? Ndikati, open, they are waiting for me in the front. Havana kundibvunza kuti akandimirira ndiani, they opened ndikaenda. Ndaitorewa kuti mukadzi wangu nevana vakandimirira. Ndozvandaireva izvo kuti mai nevana vakandimirira. Pamwe pacho chiri kukuvharira masoka iconfidence. Kungoziva kuti mantiri muna Jesu, mantiri mune upenyu, then you start from there. Umwe munhu uri kudetseka kuti hauna chaunacho. Yes, hauna chaunacho, but Jesu unaye. Ende ukatarisa kuti vese vanazvo vakatanga vasina, chakazovawanisa mafungiro. Do you know kuti vamwe vanhu vazhinji they are enemies of themselves? Can I repeat this? Most people are enemies of themselves. You hate yourself before people hate you. Chinokutadzisa kungodya, unodya unge munhu abaso. Chinokutadzisa kungodya wakadzikama chi. Umwe haatotsengi, achikurumidza kutadza kungonakirwa kana iri nyama yacho waivhini waitenga yaexpire. Chidyawo zvakanaka. Kungodyawo wakadzikama, kungodyawo zvakanaka. Haupedzi kutsenga, unokanganisa nedigestive system, unokanganisa. Every time you are pressurized by yourself. You are scared by yourself. Hembe chaiyo ukaitenga ugonyatsopfeka zvakanaka. Zipi inovharwa munhu akutobuda mumba. Dzikamai. Hausi muenzi panyika, wakatoya zvachese uri wepanyika. Ndosaka mumwe munhu aiti tichanovara kudenga. Indofunga kuti vanhu vari kutarisira kufara kudenga hakuna mufaro wavo. Ndinokuvimbisa vanhu vari kuda kufa kuenda kudenga. Vanhu ivo vachanopiswa wai, vachanopisirwa dhimoni reunyopi. Mwana anidza, mwana wako ari kurara pasi kuda kuenda kudenga. Tanga watengera mwana mubhedha. Hauna bhutsu uda kuenda kudenga. Gumbo iri rakanzi ripfeke bhutsu panyika, hariendi kudenga. Saka pamwe pacho pamuri kuenda kudenga yepanyika hamusati mapedza. Zvakafanana nevanhu vanobva kuchikoro vasina kupedza, vanonotambudzika futi kuindastiri kwacho. Tanga vapedza chikoro chepanyika kuti kuri kumberi uko kuite zvakadini, zvakanaka. Ndosaka uchiona kuti even ukaita accident haufi, because hausati wapedza zvepanyika. Mama wana baba muri munhu, hausati wambotengerawo mukadzi kudya nyama kuguta, kuendawo naye kurestaurant kana naye kuenda kuholiday, ukangozwa musoro, Mwari munditore henyu ndarwadziwa. Uda kutorwa kupi? Zvikwereti zvako zvepanyika zvinobhadharwa nani? Takavabhadhara zvikwereti zvepanyika. Denga harisi kuda vanhu vane zvikwereti, riri kuda vanhu vapedza. Unozodwa Bhaibheri richitaura richiti, po achiti ndarwa kurwa kwakanaka, ndachengeta kutenda. Anga aine zvaaita. Anditi anga anyora Bhaibheri, afamba rwendo, aparidza maguta ese. Imi muda kuenda kudenga maitei? Hamusati mazvitengera bhutsu, hamusati mazvitengera pekurara, hamusati mazvitengera chekudya, hamusati mazvipfekedza. Kudenga muri kudiwa nani?
pamwe pacho vamwe venyu ivhiri muri kutuka mweya werufu, hapana tombokurayai kana varoi chaivo havadi kukurayai, totuka mweya werufu vabandobhainda. Hapana mweya werufu, mweya werufu uri kutsvaga vanhu vane upenyu, vasina upenyu havateerwi nemweya werufu, nevaroi havatambisi mushonga kuroya vanhu vasina zvavari kuita. Saka kuti uroyeke unofanira kunge ine zvauri kuita. Do you know kudhara kwainzi kunourayiwa munhu? Pakati apa panourayiwa vanhu vari kuchekeresa vanhu vada kuita bhizinesi remashops, but mapenzi aisaurayiwa, vaitotsvaga ane dzakakwana, because ukauraya benzi naSatani haasi kutsvaga mapenzi, atotsvaga vane dzakakwana. Saka kana usati wakwana, Satani haasi kunetsa newe. Tarisa umboona kuti kana urunzi uri kuenda kudenga, wapedza here panyika, wamboitei? Une suti yako 1. Tarisa munhu ari padhuze newe kuti hanzi namufundisi, wanzwa here? Zokorora kuti wanzwa here? Nechechi yatatenga iyi, umwe munhu akutarisira kufa, toda kumbonamatira pano, hatina kwatoda kuenda, tichada kutombonamata pano kwemakore nemakore. Iwo Mwari havangatipi chechi woti nyima mapermits, they will do their pamberi. Tarisa munhu ari padhuze noti hanzi profita wepaguta awe munzvimbo ati mapermits ari kuuya. Taurisa kuti mapermits ari kuuya. Tinotenda Mwari. Haleluya. Weekend ino takaitirwa zvakanaka. Mukazoona paFacebook kune vanofarira makuhwa, regai tivabatsire vazotaura zviri productive. This weekend takawana nguva yakanaka nechurch board, tikabuda tikanokurevai tichironga zvekuenda kumberi nekumashure kwatakabva nekwatiri kuenda. Saka takanga takabuda nechurch board nemaspouses avo, tiri kunzvimbo yakanaka stereki, tichitorwa mapikicha, tichikunamatirai nekudya. Tisingatsanyi, tainamata, kudya nekutorwa mapikicha. Handichakutauriri kuti akadonha achida kujamba kutorwa foto ari mhepo ndiani. But it is wonderful. Mwari ngavatibatsire kuti church board irambe ine mweya wainawo. Mazuva ese andashumira pano nezvatiri kuachiva, ndiri kuona Mwari timu iyi haina mweya wekurwa, haina mweya wekukakavadzana, ine mweya wekubatirana kuti basa raMwari rifambe. Muzita raJesu, amen. Toda kuparidza nai. Vafarireiwo church. Alright. Vamwe vacho havatovazivi, regai nditange nekuvasimudza. Ava vari apa ava vakapfeka kala iyi, simukai. Makala anonetsa, handa kuenda kucreche. Iyo iya muri kuona iyi, vanonzi maimufundisi jiriji. Handirika. Right. Vari padhuze pavo, baba namai masuka ndo ava deputies. Handirika, ingowevhai ndokuzivai, tarisai vanhu vakuonei. Baba namai mutwasekwa ava administrators. Vafarireiwo muzita raJesu. Hallelujah. Baba namai nyabadza, our secretaries, ngovafariraiwo. Baba namai manhivi, mai manhivi vari uko, vari kushumira vari uko. Our youth leaders, muzita raJesu. Baba namai moyo, our former youth leaders and our board members, vafarirei. Baba namai Mlambo senior, baba namai Nyamunga, ngovafariraiwo. Baba namai Mashava, they form also part of our praise team. Muzita raJesu. The good thing is baba Nyamunga vakatotendeukira pano, vakatobhabhatidzwa pano. Izvozvo vava church board. Ndakavaona vachifamba netsoka, now is driving. Mwari vanongokuitira zvakanaka. Chimwe pacho chokutarisa kukomborerwa tumwe tunharo tusina nebasa rese. Handina basa nemunhu unogara nemakude. Dai usingafani kuita basa nemunhu wakaitwa gudo kana mombe. Kana wakaitwa munhu, you must have chekuita nevanhu. Handizvere, nekuti unosimudzwa nechi. Kati vanhu handina basa navo. Mwari anokusanganisa nemakudo. Mumurara hadzipfundisi makudo ndawareni. Vese vanongofamba murodi pamekuona kwadzo kana dzou kana even ukabhadhara game drive unongochiona makudo nebhuka. But
anoitisa game drive oti nzou dzinosimboonekwa apa, mbada inosimbo kusvika game drive yapera unongochiona makudo netsoko makudo avakakura uchirinda kumusha ndianokuteera even kugame drive. Zvimwe zvinhu zvinongodawo kurota zviri nani naye. Mwari ngavatibatsire. Praise team ndambo kuvimbisa uyai muimbe. Kana mapedza mozondimbira ranaka ranaka ra Jesu ra kandishamba. Bari munotanga nekutanga enda kukumbira iye praise. Patinoti I dominate. Mwari vachitibatsira. Pa praise team papa pana maijirija ava muri kuona ava vari kushumira. Pamwe chete namai mashava praise team inoshumira paushumiru. Praise team ine nyasha dzayo. Saka kana muri baba makuda kushumira ingoti mai vaende kupraise and worship, it will work. Hallelujah. Greater life today. Greater life is mine. Oh, greater life today. Greater life is mine. Higher life today. Higher life is mine. Higher life today. Higher life is mine. Greater life today. Greater life is mine. Greater life today.
rakanaka iro zuva randakatenda kuna She, moyo wangu fara zvako, udza vanhu vose iro ranaka. Oh yeah, Basaguru diri wake uri wangu makandishu manerudo dikakute Kuti
tinokuremekedzai zvekare simudza izwi rako pamberi paMwari mangwanani ano. Iti Mwari wekudenga ndarindira nakudzwa kwamuri. Tenda kuti Mwari ndakurinda mangwanani ano. Baba vangu ndibatsirei kuteura ano. Nekutidzidzisa kurinda nekuteura pane zvese Mwari tinovimba nemi Jehovha. Pane upenyu Mwari wokudenga tinovimba nemi Mwari. Nezita neropa raMwari Jesu Kristu weNazareta takaisa moyo wedu pakutenda kwamuri. Imi Mwari vasingashanduke, Mwari vasina nhoroondo kukundikana. Mangwanani ano nezita neropa raMwari Jesu tinotenda nyasha idzodzi mangwanani ano nekuti makatidzidzisa kurinda kana zvese zvinonaikane kurema kweupenyu. Tinotenda nyasha dzenyu mangwanani ano. Mweya mutsvene unomekedzwai, mweya mutsvene kuti vaimiri mangwanani ano sezvotonzwa shoko renyu Mwari. Tinotenda mweya mutsvene kuti mongo unorapa mabhonzo asina simba mangwanani ano nezita raJesu weNazareta. Varipo vauya vakatarisira Mwari, mweya nderekai kudarika upenyu hwavo. Vauya variko vauya vakaremerwa mangwanani ano vanoda izwi nesimba. Mangwanani ano zarurai nzeve dzemoyo nezita neropa raMambo Jesu Kristu weNazareta. Tauya Mwari kuzonzwa kutaura kwenyu. Mweya mutsvene chitaurai zviri nesimba. Upenyu hwedu hushandurwe nemi Jehovha nezita neropa raMambo Jesu Kristu weNazareta. Tinokutendai mweya mutsvene, tinokudza zita renyu muchinde werugare muzita raJesu weNazareta. We worship you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Chimboomberera Jesu maoko. Mwari vedu vachikudzwa mangwanani ano. Tese tigare pasi muvepo waMwari tiverengerwe shoko raMwari kutheme scripture Genesis chapter number 32 verse ya 28, Judges chapter number 15 14 na Judges chapter number 14 verse ya 6. Judges chapter number 14 6 na Judges chapter 15 14. Judges 15:14.
Haleluya. Mwari varopafadze kuerengwa kweivhangeri nevaverengi varo. Ndoda kudzokera patheme scripture. Patheme scripture ndoda kudzokera painoti tinoti tichiverenga 28. Ndoda kudzokera kumashure pichana. Mwari vatitire zvakanaka. Amen and amen. Hallelujah. Part 24 inoti, Jacob was left alone, and there wrestled a man with him until the breaking of the day. Yeshona inoti, asi Jacobo akasara ari oga, mumwe murume akaita mutsimba naye kusvika utunga watsvuka. Message andakuparidza nhasi inonzi visitation kana kuti kushanyirwa. Mukatarisa the word visitation, it comes from the word visitor. A visitor munhu anouya 9 out of 10. A visitor paanouya maziviro atakamuita munhu wekuti anogwanzo kukupa notice kuti musi wakati tichakushanyirai. But visitor akauya whether akupai notice kana haana, tsika dzevatema dzinoti anogadzirirwa chikafu unless otherwise kana muchinyima. And a visitor kutsika dzedu dzevatema munhu uya wekuti paanouya anounza mufaro. 9 out of 10 mavisitors akauya kumhuri iri kurwa sababa namai kana semhuri muchirovana, 9 out of 10 munoedza kugadzirisa kuti muenzi asazive kuti muri kurwa. Zvoreva kuti munogona kutombosekerera, motombotaura nyaya, motombotaudzana zvoita sekuti hapana chiri kunetsa. Then kana vaenda vaenzi depending nelevel yezvivindi zvamunazvo, vamwe vanoti muenzi achibuda odzokera kutsamwa, umwewo anoti kana muenzi aenda kutsamwa kwatoenda nemienzi. Amen, amen. Because pamuchamubikira zvinonaka, mugodya naye, muchisekerera, muchinyepera kurovana maoko sevanhu vane rugare, kuzodzokera mumudhu yekutsamwa zvakare kunoda double effort. Amen and amen. Saka muenzi pakaucha yedu munhu aiunza zvakanaka. Nesuwo tinoita counseling, tikaona kuti kune mhuri iri kunyanya kurwa, pamwe pacho hamutori nguva muchitaura navo, kungoti handei tinodya out, tiri kuuya kumba kwenyu bikai. Imi pamuri kubika muchitaurira, kana makapanana zvirango zvokupfuma kuti handitengi nyama, handisi kuteererwa, kana mufundisi wakuuya makutenga nyama, because pamwe mufundisi havafariri mavheji. Anditi saka zvoreva kuti vaenzi vanhu vanounza kamufaro bichana kana vasina makuhwa uye vasingabi. Ndiri kukupai background yemuenzi, mazivire atinoita evisitor. Anditi nevamwewo vaenzi havazi vanhu vakanaka. Saka vaenzi vanogona kuunza good news uye vaenzi vanogona kuunza bad news. Amen and amen. Especially kana pamba paine urwere, kana kunokerwa manheru nemapurisa, mumwe wenyu aenda kubasa kana asina kudzoka, mukaona mapurisa anoka manheru, 9 out of 10 hapana rugare. Saka kune vaenzi verugare, koita vaenzi vematambudziko. Amen and amen. Nevamwe vaenzi pakati pedu wekuti muri tete munozwa tete ningi vakauya tosara tichirwa, baba munini ningi vakauya tinosara tichinetsana. Imhando yevaenzi kudzokera munyika yatigere. Handiti ndoda kufarira gogo vakabereka mai manhivi senior vari pakati pedu vakagara kumasofa, tivafarire muzita raJesu. Gogo inzwai kugamuchirika nezita raJesu. Vanga vasinganzwi zvakanaka vakamanyirwa kunotorwa nemukuwasha, akauya navo kunovarapisa. Iwe vako gogo unofunga kuti vanoroya, vevamwe vari kuda kuti vararame makore akawanda. Amen and amen. Saka pandiri kutaura nyaya yevisitation, pandaverengesa kuna kubhuku yaGenesis, bhaibheri haritauri
kuti mutumwa anosvika nguvai. Rinongoti paakasara ari ega, kureva kuti pamwe Jakobho haana kuzwisisa nguva yakasvika mutumwa. Bhaibheri rinoti akatanga kurwa nemumwe murume. Hatiratidzwe Bhaibheri richikwazisa kukwazisana kwaJakobho nemurume uyu. Hatiratidzwe neBhaibheri reshoko raMwari hurukuro yavakatanga kuita vasati varwa, uye kuti vaiitirei mutsimba, vaidhonzeranei. Bhaibheri haritauri. Rinongoti paakasara ari ega akatanga kuita mutsimba. Pauri kunyora manotsi, just write kuti there is a visit that transforms. Kune kumwe kushanyirwa kunoshandura upenyu. Jakobho asangana nemutumwa. Shoko raMwari kubva pakutanga, pese panodzika munhu waMwari kana Mwari kana izwi richiuya pamunhu, chinoitika kumunhu iyeye upenyu haurambe hwakadaro. Upenyu hunochinja the moment yaunoreceive chinhu chinonzi divine visitation. However, it's not every divine visitation that has changed people's lives in a positive way. Pane mumwe murume akamboshanyirwa aiva mambo, anotoona ruoko ruchinyora pamadziro ruchiti mene mene tekele ufasini. Kureva kuti kana Mwari vakushanya panyika, vane zvinhu zvavari kuita. One, Mwari vanoshanya panyika vachiropafadza kana kuti vanouya kunoinstilla discipline. I know kuti vashumiri vazhinji pavanotaura zvekushanya kwaMwari vanorovedzera pakusiya vanhu vanaka, pakusiya vanhu vakomborerwa, pakusiya vanhu vaane pfuma. But pamwe pacho mukasafamba zvakanaka, Mwari vanogona kuburuka vasingaunze rugare. Chakanyora pamadziro haazi Satani, Mweya Mutsvene vakanyora mene mene tekele ufasini. Zvakare visitation yaNathani kuna David yaisa pronounza rugare. Kureva kuti kana mutumwa akauya kumba kwenyu, anouya but pamwe pacho anouya asina rugare, pamwe pacho anouya nerugare, depending nekuti imi muri kufamba sei. Haleluya, haleluya. Saka inini semunhu ndoita sei? Munhu wese anonamata Mwari anofanira kugara aine expectation yekushanyirwa. Ngaive nzara nenyota mauri yekuti Mwari ndishanyireiwo, Mwari ndirangarireiwo, Mwari imbopfuuraiwo nepano, Mwari imbondiitiraiwo zvakanaka. It's a correct desire and an attitude of a Christian to have an expectation of divine visitation day in, day out. Mukristu ngaagara ine nzara nenyota yekushanyirwa naMwari. Why? Paunoshanyirwa urambe wakadaro. Masituations eupenyu paanenge achipresa achioma, munhu anotenda ngaagare akatarisira kuti pandakamira nemamiriro andakaita, Mwari vanogona kungoshanya. Zvimwe zvacho zvinodaidza denga kugadzirira visitation. Bhaibheri shoko raMwari rinonyora muna Exodus richiti, Kornelio, zvipo zvako nechegumi chako neminamato yako zvasvika. Kureva kuti pandiri kuuya pamberi paMwari iri Sunday, every Sunday is an opportunity for a visitation. Every Monday andinotsanya, it's an opportunity for a visitation. Every day ndiri kumba ndiri kubasa, it's an opportunity for a visitation. Vanotenda muna Mwari vanofanira kugara vakagadzirira kushanyirwa. Vanotenda muna Mwari gadzirirai kushanyirwa nekuti anoshanya. Mwari havana kugadzirirwa kugara kudenga. Itsika yavo kuti vakati gare gare kudenga vanoshanya, vakati gare gare vanokurangarira, vakati fambe fambe vanopfuura nekumba kwenyu. Pamwe pacho uine misodzi ena unobvunza Haga. Shoko raMwari rinoti Haga adzingwa naSara, apiwa chigubhu chimwe chete chemvura, ari murenje achifamba. Iye anoti handingaoni mwana achifa, kwakufuratira. Paari kufuratira denga ndo pariri kuti aiwazve ndakambovimbisa Abrahamu ndikati your seed
shall never perish. Haina kunzi mukadzi waSara, mwana waSara. Bhaibheri rinongoti Abrahama ndichakupa vana vagoita sejecha renyika ino nenyeredzi dzenyika ino. Ishmaeri akabuda muna Abrahama. Mwari vane tsika yekuti kana shoko ravakataura pamusoro peupenyu hwemunhu raakutretenwa naSatani, vanoapiya kuzozadzisa chirevo. Kana paine chiri muupenyu hwako chisina kumira zvakanaka, chinogona kukonzeresa Mwari kushanya. Patiri kutaura mathimu, tichinamata, tichiita madeclarations kuti gore rino unorarama haufe. Pakauya mweya weaccident wakuda kutora upenyu, Mwari vanorwira izwi rawo. Ndopaunoona vatumwa vachiburuka. Wai? Vari kuteera izwi rakataurwa pamusoro peupenyu hwako. Pane munhu andiri kutaura naye, every declaration yakaitwa pamusoro peupenyu hwako ine chekuita nekushanyirwa kwako nedenga. Mwari havasi munhu kuti vanga varayirwa kana kurara hope. Kana paine izwi rakataurwa pamusoro pako, nguva yekuzadziswa kana yakwana, denga rine tsika yekuburuka. Saka kana uri kufamba muwevhu yeblessing, tarisira kushanyirwa, tarisira visitation, tarisira kurangarirwa, tarisira kumboingwa nedenga, tarisira vatumwa kuburukira kumba kwako, tarisira maangels kuuya. Itsika yaMwari yekushanya. Akagara kudenga akati gare garei, anoburuka panyika. Bhaibheri shoko raMwari robva rataura zvakanaka. Roti Jacob akaropafadzwa nababa vake, atora ropafadza akaenda nayo kwaLabhani. Amunzira kudzoka, murume anonzi Esau akamumirira nemuseve. Paakamumirira nemuseve, anobva audzwa nevakomana kuti kune murume anonzi Esau wamati tuma, ari kuuya ne400 men. Declaration of war. Kana uchifamba ne400 people to meet a brother, it means I'm coming to fight. Paari kuya kunorwa naye, Bhaibheri ndo parinoti akanga azvitsaura ari ega, ndo paakatanga kurwa nemumwe murume. Chimunhu wese anosangana nedivine visitation anoita power, anoita extraordinary power. Zvaikutyisa zvinotanga kurega kukutyisa. Ena unobvunza Samson. Bhaibheri shoko raMwari ndinofarira bhuku yaJudges. Bhuku yaJudges inotaura zvakanaka. Haina kuti mweya waMwari vaigara pana Judges pamusoro paSamson. Unoti he visited him powerfully. Ukaverenga, pari kuuya mweya waMwari, vanga vakamusunga netambo. Satani ane tsika yekuti kana akuda kushandisa anotanga akusunga. Anokusungira mumahabits echihure, anokusungira mahabits eumbavha, anokusungira mahabits efear, anokusungira mahabits of lack of confidence, anokusungirira mahabits of lacking, spirit of not trying. Wakasungwa naSatani. So panouya mweya mutsvene pamusoro pako, chaanotanga kuita hakusi kutaridza power, kutanga kukusunungura. Mweya mutsvene ane tsika yekuti paanoshanya, zuva raunoshanyirwa namweya mutsvene, anosunungura zvinoremera upenyu, anobvisa zvakaremera upenyu, anobvisa zvinorwadza muupenyu. Ndopanoona Bhaibheri shoko raMwari chiti akamusunungura. Hanzi pakauya mweya mutsvene pamusoro pake, akasununguka. Saka paunosunungurwa namweya mutsvene, panoita visitation yamweya mutsvene, the next thing is a miracle. Vana baba nana mai, vakomana nevasikana, ndinzwisisei, zvakakukoshera kushanyirwa, zvakakukoshera kuva nenzara nenyota yekushanyirwa, zvakakukoshera kuva neappetite yekuti Mwari ndishanyireiwo, zvisinei nemamiriro eupenyu, zvisinei nestatus yako musociety, zvisinei nezvirwere zvauri kurwara, zvisinei nemhiko dzakaitwa mudzinza. It is important to have an appetite to be visited. Pari kushanyirwa Samson, vaFiristia vari kuuya kuzorwa nemunhu asina pfuti, vari kuuya kuzorwa nemunhu asina museve, vari kuuya kuzorwa nemunhu asina chaanacho. But pavari kuuya, Mwari havasi kunotsvagira Samson hondo, vari kushanya. Pavari kushanya ndo pavari kumuratidza shaya yembongoro. Pane varume 1000, pane murume asina chaanacho, ari kuda kungopfekwa nesimba raMwari. Pane munhu andiri kutaura naye, hauna chaunacho,
hauna chinobatika, hauna chinooneka. Hondo dzedzinza todziziva, vakaurayiwa mudzinza tovaziva, mweya yengozi toiziva, dhimoni renhamo toriziva, kunetsa kwemurume wako tokuziva, mararamiro ako toaziva. But pane 1,000 types of soldiers fighting your life, asi iwe hauna chaunacho. Mangwanani anoda kungoshanyirwa naMwari akupfeke nesimba. Kana Mwari akakupfeka nesimba, hondo dzakamira pamberi pako zvisinei nenhamba yadzo nekuwanda kwadzo, uri kungomirira kupfekwa nesimba. Iye anonzi kana apfeka mwana wemunhu anomushandura womuita murazvi wemoto, kureva kuti rejection is one of the soldiers, nenhamo is one of the soldiers. Iwe zvinhu zvakakuunganira, there are more than 1,000, but kuzvikunda hausi kuda another 1,000 ideas. Uri kungoda visitation yamweya mutsvene. Kana denga razokupfeka, zvakamira pamberi pako hazvizomira newe, nenzira dzekurwa nadzo dzinoshanduka. Vamwe vaine miseve neshaya yembongoro, but shaya yakabatwa nemunhu akapfekwa nesimba. Unotonzwa murume anonzi David achitaura, anoti unouya kwandiri nemunondo netsvimbo, ina handiuye kwauri ndakabata chinhu, ndiri kuuya nezita raJehovha wehondo dzekwaIsraeri. Kureva kuti muupenyu hwemunhu, nhamo yakakumirira, nemachallenges akakumirira, nezvakakumirira, nezvinorwa newe, zvakamirira kuti upfekwe nesimba. Ukanoverenga kuna Genesis chapter, ukanoverenga kuna Acts chapter number 1 verse 8, inobva yati kuna Peter nevakanga ainavo, chiregai kubuda muJerusarema, nekuti kubuda muJerusarema muri mega, masoja nehondo dzakakumirirai hamungadzigona. Chimirai mutange mapfekwa nesimba. Musati mabuda muJerusarema, mirirai mupfekwe nesimba. Mirirai pavanozoenda pagate vachiti kuchirema stand up, tinokupa zvatinazvo, havana chinobatika nemeso, asi mweya waMwari vavapfeka nezvirema zvaakunzwa wai, neurema hwaane nzewe wai, vapfekwa nesimba. Charambidza vanhu kukwanyanuka pavari inyaya yekuti mweya haasati avapfeka. Kana wapfekwa nesimba, pavakanamirwa panobudika, urombo hunodarika, urombe hunodarika, zvirwere zvinodarika. Unongoda kupfekwa nesimba. Jesu ari ega anotaura achiti mweya waShe uri pamusoro pangu, akandipfeka, akandizodza. Kureva kuti kana pane mamwe masituations muupenyu asiri kuda kuverengwa scientifically, asiri kuda kuverengwa, kune mamwe masituations muupenyu. Do you know kuti even engine yemota inonzwa kuitaurira kuti dzikama, even yakagadzirwa nemagetsi inonzwa? Do you know kuti imba yaunogara ine nzeve, zvakamirira kuti mweya wepamusoro pako zvizoteerera? Chazvitadzisa kuteerera ilevel yekuti mweya haasati akupfeka. Kana akupfeka nebhutsu chaiyo inonzwa kutaurirwa, tsvimbo chaiyo inotaurirwa nzeve, ine nzeve. Kuna vanhu ndokutaura navo, you need a divine visitation. Hakuna mukristu ari complete asina kushanyirwa nemweya. Hakuna mukristu akatendeka. Iwe pane nguva dzaunotenda, and divine visitation aiwika 1. Unovisitirwa, ugovisitirwa, ugovisitirwa. Bhaibheri shoko raMwari rinoti mweya mutsvene ave pamusoro paJesu, apfekwa nemweya, achibhabhatidzwa naJohn the Baptist. Vanozoenda kugombo, kwaanosvika obva ati on the transfiguration, obva ati vamwe vese sarai, Peter, John naJames handei, ari ikoko anonosangana nethe angelic prophetic power, vana Moses ari mugombo. Kureva kuti pamwe pacho ukafamba, even uri a worshipper, even uri intercessor, even uri a pastor, even uri an elder, pane nguva yekuti ukafamba unofanira kushanyirwa. Woti fambe woshanyirwa. Murume anonzi Jacob haana kushanyirwa kawani, ari munzira anoona vatumwa vachikwira nekudzika, vachikwira nekudzika. Ave kudzokerazve anosangana nemutumwa physically. Kureva kuti simba remukristu riri pakuti how many times are you overwhelmed by the Spirit. Rega kugara uri mukristu yekuti ukauya muchechi unoita semunhu apinda muclub, hauna zuva raunonzwa kuti mweya mutsvene ari pamusoro pangu.
hauna zuva raunonzwa kuti nhasi mweya anga ari pamusoro pangu. Unoona vamwe vachibuda madziva nedikita, vamwe vachichema misodzi, ukati vari possessed. Pane chinhu chinonzi visitation, pane chinhu chinonzi kushanyirwa nemweya, pane chinhu chinonzi kupfekwa nemweya chaunofanira kurangarira zuva nezuva. Pamwe pacho uri mupureya kumba, imbonzwa kakugwinwa, so mweya mutsvene akupfeka uchigwinwa, uchitaura nendimi, uchinzwa kuti denga riri pano. You can actually feel the presence of God. Murume anonzi Jacob achimuka anoti surely the Lord was here. What shall I do for the Lord? Akarara hope. Ndinotenda kuti Satani anoradza vanhu achivashandisa sevakadzi kana varume manheru. Satani anomutsa vanhu achivaendesa kumvura, but ndinotenda kuti Mwari anogona kumutsa vanhu kuhope. Chimborotawo uine denga, chimboshanyirwa kuhope, chimboshanyirwa uchifamba, chimboshanyirwa uchidriva, kunzwa simba raMwari, manyukunyuku nesimba uri muprayer, kunzwa kuti denga ranga riri pano, uchitaurira your spouse kuti pane zvandanzwa, pandapinda muprayer pane zvandanzwa, pandanga ndichifamba pane zvandanzwa, muservice yanhasi pane zvandanzwa. Umboitawo simba reSarahana anoti handina kudhakwa, ndiri mukadzi ane shungu, kureva kuti Hana paari kuzonamata achirembedza miromo akanga apfekwa nesimba. Pane pamwe paunoda simba raMweya Mutsvene, unonzwa Paul achinyora achikuvaKwerina achiti ndoda kukuzivai, kwete kukuzivai chete, ndoda kukuzivai in your power. Kana wakunamata Mwari wana tuma divine visitations, twekuti unoti denga ranga riri pano, musharukwa anga ari pano. Unotsa pane nguva dzandinoenda kuLufendeo ndiri ndega, kana dzandinouya mupureya ndiri ndega, zvokuti unonamata, unopinda uchiti nhasi ndoda kunamata 30 minutes ndigomhanyira meeting yakati. Paunopinda mupureya worasika mupureya, uchinakirwa naMweya Mutsvene, muchiyanana naMweya Mutsvene, unotsa kunakirwa, muchipindana naMweya Mutsvene, wozotarisa ngoona I've prayed for 4 hours, nyama neropa hazvina kundigonesa. Izwi ndariwana kupi? Anga andipfeka. Ndiri kutaurira mumwe munhu kuti paunouya kumaservices ngaive a divine encounter desire, so that when I come to the church, when I come to the temple, when I come before the Lord, let it be a moment of visitation. Church ikashaya Mweya Mutsvene inofa, church ikashaya visitation inofa, church ikashaya manifestation of the power of the Holy Spirit inofa. Munorarama church yakazara madhimoni, munorarama church yakazara mukochani. Church inofana kuzara nesimba, church inofana kuzara nevisitation, church inofana kuzara nevarume nevakadzi vakapfekwa nesimba, church inofana kuzara neyouth inotaura nendimi, church inofana kuzara nepraise team yakazara nemweya. Nyaya yekupfekwa nemweya ine chekuita nekurarama kwako, ine chekuita nepaunorara, ine chekuita nepaunogara. Denga ngari kupfeke, kumbonzwa kuti yei, I can't withstand the power, I can't withstand his presence. Uri wega, Mwari ngakuvhizitire. And it's a desire inofana kunge ine muKristu. Rega kungonamata sebenzi. Mwari muri mutanda webhasikoro, zvazvaita ndizvozvo. Iti Mwari, Bible knows he searches the heart. Anotsvaga vane nzara nenyota, ndo vaanoshanyira. Ndine munhu andikutaurira mangwanani, iva nenzara yekushanyirwa, iva nenzara yekutaura naMwari. Pane mumwe munhu aindibvunza zvanzi, mufundisi, what is spiritual maturity? Ndikati spiritual maturity is when you are able to feel the presence of God. It's when you are able to sense kuti pandiri pane dhimoni. It's when you are able to sense kuti nyika yandapinda ine ng'anga. It's when you are able to sense kuti territory yandapinda ina Mwari. Unoza pane pamwe pokuti unonyatsoona kuti pandapfuura napo ndapfuura naMwari. Kana wa spiritually mature, that is the ability to sense kuti scripture yandaverenga iyi handakuiona ndiri ndega, denga rine zvarataura. Kukurumidza kusenza zvemweya, that spiritual maturity. Kukurumidza kusenza kuti ndasangana naMwari. Kune vamwe vakasangana nevatumwa vakadarika navo, kune vamwe vakasangana nevatumwa vakasavadziva. Why? Havana kukurumidza kuita divine encounter, havana kuaccept a visitation. Do you know what happens with the Satan? With the devil? He spoils your mind before a visitation. He makes sure you doesn't feel that the presence of God is here. Amen and amen. Rimwe zuva ndainamata ndichifamba ndiri ndega, pane pandakasvika ndikamira so
kunzwa kuti no, I need to stand, I can't push my legs. And I opened my eyes, I started to pray. Ndikanzwa mweya mutsvene wachiti what you are looking for is done. Mweya mutsvene, remember, divine encounter is in you. Patinoenda pacross, mbavha mbiri dzichiroverwa, umwe akaita divine encounter, umwe akaita a mocking encounter. Same people, same place, but nyaya yekuti are you ready to receive the Spirit? Mangwana nanu ndine munhu anoda kuti atange kusimudza mweya wake, kuti pandinouya kuchurch I must not be dry. Pandinouya kuchurch I must not be. Kuno munhu anoshamisika, vamwe vachichema nendimi, vamwe vachiumburuka pasi, iye asinganzwisisi zviri kuitika. Chiri chausi kunzwisisa nyaya kuti hauna kupinda muspiritual world, hauna kunzwisisa kuti mweya ashanye. Ndadzi vamwe vachiti kukembi kwakandidzidzisa chinhu, vamwewo vachiti kukembi. Kune vanhu vanotoenda kukembi kunodya mazepi manheru. Kune vanhu vanoenda kukembi, vamwe vakatsanya vachinzwa mweya, vachinzwa Mwari, iye anenge arova maapple manheru aya. Mwari akubatsira, akunzwire nyasha. Rega kunotadzira pakuota, tadzira kumwe. Zvanzi munhu wese ari kutsanya, iyo ndopaunotanga wati sadza nemadhumbe nembambaira kumba, wobva wafamba nezvigubu zvako zvemvura, uchiti vamwe vakanga wakadai wovhara muromo. Hausenzi divine. Ende madhimoni ese aenda kukembi anodzoka nembavha, anonogara pambavha dzadya. Kune vamwe vanhu vasingakurumidzi kusenza zvemweya, kune vamwe vanhu vasingakurumidzi kunzwa zvemweya, kune vamwe vanhu vasingagoni kuona mavisits kuti pano tashanyirwa, kune vamwe vanhu vasingagoni kutoona kuti uyo munhu waMwari. Anogona kutosangana nemunhu waMwari akapesana naye asikaoni Mwari. Panoona vamwe vanhu munhu waMwari oneko chiona mamwe maonero. Ndokuti munhu ambosimudza mwoyo wakati Mwari, I need to be visited, I need that divine encounter. Mupenyu hwemunhu it's hapana limit yekuti unoshanyirwa ka1. As many as possible you need to receive the Lord. Ndaudza imwe hama ndikati zuva randichanzwa kuti Mwari havachafambi neni, ndozuva randicharega kushumira, ndozuva randicharesign. Kune vanoshanda paorder, ndoda kukupa rimwe simba. Musazoti mufundisi vakaromba, he mufundisi vane simba ripi. Kusarohwa nemadhimoni, imwe yacho itori declaration yaunoita kuti Mwari sanganaiwo neni. Pane imwe deliverance yatakaita kuKempton Park. Tina mufundisi mnemo ndichiri mustudent, taiva 7 murumu imomo tichinamatira dhimoni. Dhimoni rakapfeka rep over, chibomb tube, zvihembe zvemadzimai, vachati kanangu, hembe vachakanda, vachasara chakadaro. Tiri muprayer rooms, tikatanga kuendako so sevafundisi takazara mwakati muzita racho zvikandidzokera kumagirlfriend, kuchiona munhu mukuru so achidaisa achidisapia, umwe akati he iwe ndarara, kuchiona murume mukuru achiza takasara 3 imomo nevamwe gogo so tichinamatira dhimoni. Vanhu vahumiliatwa pamberi pedhimoni, kureva kuti vanhu vari kusangana naMwari vorega kukumbira Mwari zvemweya. Ukasangana nedivine encounter kumbira zvemweya, kana wasangana naMwari kumbira zvemweya, pfekwa nezvemweya, gara nezvemweya mauri. Takambopinda umu kuno vanoshanda paorder, takamira so dhimoni rikabata bhutsu zoti dzadzipisa idzi dzinopisa idzi muchisaizwa. Why? Chaitika chi pane chinhu chinonzi divine visitation. Ende mwetsvina senge vanogara pabhenji mambosimudzwa kudai so, unorohwa mbama so uchinamatira muso kwa tsaki nedhimoni. Sorry demon, sorry demon. Pamwe pacho panoda kunzwisisa zvemweya. Bhaibheri shoko raMwari robva rati vakamukunda Satani, vakamukunda nekupupura kwemiromo yavo. Vamwe vacho zvonzi nyama, unozozwa Bhaibheri chitaura chiti nyama neropa Pita hazvina kukuzarurira, Baba vangu vari kudenga vakuzarurira kuti mukufamba kwedu pane pamwe patisingadi nyama neropa, patinoda Mwari kutizarurira. Dzimwe nzendo dzatinofamba hatidi wisdom kana map kana GPS, tine dzimwe nzendo dzatinofanira kufamba takapfekwa nemweya. Pane dzimwe hondo dzatinofanira kurwa takapfekwa nemweya. Ndine munhu wandiri kumanikidzira kudesire kushanyirwa. Chinhu chinonzi divine visitation. Unozwa Bhaibheri chiti pakasvika mweya waMwari pamusoro paSamson akava nesimba.
pane chinhu wani chandakadzidza muupenyu, haugoni kuita mukristu asingadi simba raMwari. Kana waamusoja in an army, you take the power of the master and you move with the master. Ndine munhu anoda kumanikidzira. Chimwe chinhu chatadzisa vanhu vazhinji kuwa nesimba kunamatirwa. Unotenda mukunamatirwa, but rega ndikutaurire one thing, simba rendinokunamatira naro ndoenda naro kumba, harina kuiswa mauriri akaiswa mandiri. Mazuva zvandiwedzera, kana ndakubva pano samufundisi ndoenda nesimba rakaiswa mandiri naMwari. Iro nyasha dzemunhu Mwari akasiyana nevanhu wekuti anokupa nhasi okutorera mangwana. Kana akupa adi akupa, kana ndakuenda nenda nenyasha dzangu. Kureva kuti iwewe waakumba kwenyu, Yesu uri mwana wamufundisi chiricho. But pane pamwe paunofanira kumbotaurawo Mwari wawakaona, kwete Mwari akaonekwa nevamwe. Pane nguva dzaunombofanira kudeclare Mwari wawakasangana naye. Ndine munhu wandiri kumanikidzira kureiza appetite yekuti Mwari sanganai neni, Mwari mbondivhizitira iwo, whether ndakarara, whether kubasa, whether muchechi. Rimwe zuva umboitwa sapo anongopatika meso avharwa nesimba raMwari, uchibata-bata wakapfekwa nemweya, uri mumba uchishimanda nendimi, mweya mutsvene ngaambokupfeka, ukaita divine visitation, zvimwe zvinhu zvinodarika. Chinhu chinonzi visitation chakaoma anamai nanababa, regai nditsokorore futi. Spiritual visitation inogadzirirwa, spiritual visitation inoprepeiwa, spiritual visitation inoshandirwa. Vamwe venyu munozoti pastor chiriji vakapenga, pamwe pacho hapana kupenga kuripo. Unogona kutomira semamiriro andoita. Inyaya yekuti how many minutes do you spend in prayer? What do you focus on? Patakaenda kumadzimai, tichinosvika kukembe yemadzimai, I was on day number 7 ndichitsanya. Iwe ndopa unenge wagumisira kutsanya na 5 p.m. manheru taakudzinga madhimoni womhanya nechizambia uri asha, unopukutwa. Why? Hausi munzvimbo dzemweya, hapana encounter. Can I repeat this? Kunamata kwaakunetsa mazuva ano kuti vana madzibaba vanokupa mvura, vana madzibaba vanokupa matombo, but simba rekupiwa nemunhu ariendi kure. Pane pamwe paunofanira kunamata Mwari wawakasangana naye, pane pamwe paunofanira kunamata Mwari wawakaona, pane pamwe paunofanira kunamata Mwari akakushanyira, pane pamwe unotaura kuti muupenyu hwemukristu unofanira kutaura kuti apa it was not me, it's God. Apa it's not me, ndiMwari. Apa ende vana kazhinji kacho chinonetsa vana inyaya yekuti takava vana kumapostori, but kana akabva kuna Mwari akanetsa unodzosera kwazvakabva. Kungoti apa Mwari makandinzwa, hamugoni kuchinja. Kukembi kwandandada kuti mushuna mighty woman, kukembi kwatatiriko mushuna mighty woman akabvanyangurwa bvanyangurwa. Zvikanzi kana uri baba ukaona uchiti mukadzi wako achiti ndiri mukadzi mushunemi, ena unobatwa musoro utenduki. Because mukadzi mushunemi anga akaroorwa nerombe remurume, raiti mwana afa roti kumuranda, ina unoudza mai kuti mwana afa. Ndiani angagara nemunhu akapusa zvakadaro? Saka vaya vana baba vanofamba vachiti mukadzi wangu mushunemi, unenge wadzokera pekupedzisira. Wadzokera pekudini? Mwana weaiwa mwana wemuprofita nemukadzi, kwete wababa, because baba hapana chavakakontribute. Ndo yakanobudoko, ndo yaitsanangurwa vhangeri richisandurwa nevavhangeri vachianalyza vavhangeri kuti shuwa wonzwa mai masikoti nzi mukadzi mushunemi, vamasuka vane varipi. Kuti mwana akarwara mai masuka ndo anoendesa kuchipatara, ndo anoenda naye kuna mufundisi, ndo anotaurira mufundisi kureva kuti murume mushunemi. Ndikunzwe futi uchiti ndiri mukadzi mushunemi wakaroorwa, unenge watuka mukurume wako kusvika pekupedzisira. Wakaroorwa nedzungairwa risingazivi value yemwana mukomana pamba. Hanzi mukadzi ndiye akaona kuti muprofita, mukadzi ndiye akataura zvemwana, mukadzi iro murume mushunemi raingodya, mukadzi ndiye aiva kumunda yanga akarara, atoudza kuti mwana afa yakarara murume mushunemi. Bhaibheri rinoti akati kumuranda, teera mai kumunda. Imagine baba vachiti teerai mai kubasa, mwana ari kurwara. Mai makandero achidadzwa navakandero kuti mhanyai kuno mwana ari kurwara. Baba varipo. Ende hapana pavakataura nemuranda wamuJehovha. Saka ndikunzwe futi uchiti mukadzi, imi baba ndikunzwe muchiti mukadzi wangu mushunemi, unenge wazvituka kusvika kwekuziva. Kana uri musingle, you can say I'm a Shona mighty woman. Kwete uri mainingi,
unenge wasakadza muri maoko pane vanhu kuti ndakarorwa nedofu risina charinoziva, harioni vanhu vaMwari, harichengeti vanhu vaMwari, harizivi kuti mwana akarwara. Unonodaidza mai, imboimajina kuti mwana adonha, vanhu kuti daidzai mai mufundisi, mufundisi varipo vachiti hapana tii yasara. Mbotarisa mumwe munhu kuti ndoda kushanyirwa nedenga. Do you know kuti pane chinhu chakakosha chinonzi kushanyirwa nedenga? Ende vana vaMwari, I need to tell you this, the moment we worship, the moment we meet in our gathering, minus God's visitation, tinenge tatova club hatisisiri vana vaMwari. Bhaibheri shoko raMwari rinoti pese paifamba vaIsraeri, Mwari aiva netsika yekuzviratidza. Akatifamba, ndosaka muchizongoa tichimba kwedu isusu kwatakabva yekwakurugai, tine somwe yatinoti tikati fambe toti tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari weminana, tinaye Mwari wezvishamiso. Zvatiri kureva munozva tiri kureva kuti tiri kuti isusu pakurarama kwedu hatirarami nezvinoonekwa nemeso, hatirarami nezvinotaurwa nemiromo. Tine nguva yatinopinda mudispensation yekuti kana ashanya tinopinda mumiraculous world, kureva kuti zvimwe zvatinazvo takanga tisingafanire kuva nazvo, asi tina Mwari weminana. Kureva kuti mumba memukristu ngambove nechimwe chinhu chinodaidzwa kuti munana, kuti tizive kuti tiri kufamba naMwari. Kana uri mukristu akapona, unofanira kunge uine chimwe chinhu mumba mako chinoratidza kuti uyu munana, pandasvika apa munana, mwana uyu munana, bizinesi iri munana, utano uhu munana. Tikati fambe toona munana. Kana tisikachaoni munana, simba rapera. Unoza pane chinhu wani chandofarira Mwari. Pane pamwe paunonyatsoona it was not normal, but ndasvika sei, wozotanga kuimba tinaye Mwari wezvishamiso, tinaye Mwari weminana, tinaye Mwari wezvishamiso. Rega kuona zvishamiso zvichishamisa panext door, uona zvishamiso zvichishamisa mumba mako. Mukristu iva nemadivine encounters anokuratidza kuti Mwari vanga vari pano, denga rakadarika nepano, Jehovha vakadarika nepano, musharukwa vakanga vari pano, akanga ashanya usare wakadaro. The evidence of miracles, the unknown power and the power that people cannot contain, rinosara riri pamusoro pako. Kune munhu andiri kutaura naye, kana imba yakazara nezviri ordinary, iti Mwari ndirangarirei, ndimbopinda mudispensation yesimba, ndimbopinda mudispensation yekushanyirwa nesimba. Kunamata Mwari kunoda kuti tikati fambe ngatione munana, tikati fambe tiona munana. Unozati chakatuma vaIsraeri kuti mwana vaMwari vaJakobho, Mwari vaIsaya naMwari vaAbhurahamu, inyaya kuti varume ava vaifamba neminana, varume ava vaifamba neminana, kuti nyika yakaoma isina chekudya. Murume anonzi Isaac anodyara okohwa 100-fold munyika. Kuroti chibage chaifanira kubereka chibage 1 chaibereka 100, zvekuti nyika yese yakati ngatinyore pasi, hakuna munda unobereka zvakadai. Pane pamwe pacho muupenyu paunoda that power, paunoda that visitation, paunoda that manifestation, paunoda that testimony, kuti kana zvikarema unodzokera kumashure woti Mwari akatidaritsa Red Sea, koapa matikudii. Why? Kana wane a build up of visitations, it's very possible to conquer. Kana wana Mwari pane nguva yakambosheka churches 2018, chechi yasheka. So chinyatsoona kuti chechi iri kusheka. Takanga tine varume 60 or so vanga vakanyoretsa kukembi, tikaenda kukembi nevarume vangwa 32. I remember that very camp. Ndakazotanga kuparidza kuma 11. Vamasuka vanga vachikutya kubata maiki masoya. Ndanyatsoona kuti murume ari kundikavhira but ari kurwadziwa. Vakakakama. Vaichinjana kukakama, vana vamasikana vamutu vasekwa vachikakama, nyatsoona kuti varume ava vari kukakama. Dai kakari zvino ndainyatsoti rega ndimbonorara ndidzoke right. Mandakaona kuti vakomana ava vari kukakama but vaimira. Pandakazodzoka kubva kwandanga ndiri 20 to 11 ndichimira, service yakapera na 4. Tiri pa absolute. Kwataienda kumwe kwataiti kunhunzi kumalisu kuprayer.
ndichidzoka muservice so ndo service yandakatanga kushandisa bhachi so kusimudza bhachi so uchinatsoona kuti vanhu vandisiya but akandidana haana kundisiya. I can sense kuti vanhu havapo but presence iripo. Pane pamwe pokuti ukashekwa Mwari ngavazviratidze, ukaremerwa Mwari ngavazviratidze, nyika ikakusiya Mwari ngavazviratidze. Kuti uve mukristu akakwana unofanira kupota uchishanyirwa. Kuti uve mukristu anorarama unofanira kupota uchishanyirwa. Ndine munhu andiri kutaura naye, haugoni kurarama upenyu hwepanyika usikashanyirwi. Pane paunofanira kushanyirwa, pane paunofanira kuita divine encounter. Nokuti unonyatsona kuti ende munozoona kuti since that day pandakasiyiwa netimu iroro, ndo timu rakazosimudza vana Masuka, ndo timu rakavhurira vana Moyo, ndo timu rakavhurira vana Profesa Nyambazi. Izvezvi ndigere hangu zvakanaka nemabhodhi members angu. Unozva zvokuti ndikaona mai Masuka ndoti another daughter, ndotarisa uko ndoona mai Mulambo ndoti another daughter, ndotarisa uko kupraise team ndoti another daughter. Manguva yewaiti ukatarisa kuleft uri kuona suspect, ukatarisa kuright uri kuona suspect. Pamwe pacho unoda Mwari kuti akubatsire, unoda that assurance kuti pandigere pakadini pakanaka, but hazviuye kana usina kushanyirwa. Pane pamwe pakuti musharukwa ngaashanye, nyaya dzisina kumira zvakanaka ngadzimire zvakanaka. Wai musharukwa ngaamboshanya. Ndiri kutaura nyaya yedivine visitation. Shanyirika nemusharukwa, zvisina kumira zvakanaka zvinomira zvakanaka. Pane munhu andiri kutaura naye, rega kurarama upenyu husina simba. Pane pamwe pacho panonzi Mwari ngaave Mwari. Unoza pamwe pacho ndofarira munamato waJoshua anoti imimi vanhu venyika ino hamuoni chakanaka. Ini naMwari nemhuri yangu takunamata Mwari wemunana wemurenje, Mwari watakabva naye murenje aiti masikati ishongwe yegore, manheru ichadzera chemoto, ndo vandakunamata. Kuno mumwe munhu wekuti unoti ukafamba so ufanira kuti apa ndadaritswa naMwari apa, wobva wayambuka kuti apa ndadaritswa naMwari apa. Unoza kana wane tsika yekukunda tunhu naMwari so unoza murume anonzi Samson anondinakidza kuti anorova vaFilistia anodi, but pane nguva yaanovarayirwa, awarayirwa bvudzi obva ragerwa, rapedza kugerwa nechifeyo obva atanga kutambiswa music naSatani. Andika vachifara vari pamusoro, but unonzwa Samson achitaura kuti Mwari makamboshanya kwamakashanya ndikabvarura shumba, Mwari makamboshanya kwamakashanya ndikabata makava ndikabatidza moto ndikapisa minda yevaFilistia. Nhasi vavengi vari pamusoro, Mwari I need one more time kuripira masango. Bible noti akapiwa simba, the Holy Spirit visited, akapwanya vanhu vakafa. Kuno munhu asikafanira rega kunyanya kutendera madhimoni kukuchemedza, rega kunyanya kutendera vanhu kukuchemedza, rega kunyanya kutendera masituation kukuchemedza, rega kunyanya kutendera urwere kukuchemedza. Chimbotendera Mwari ashanye. Pane zviri kuitika iti Mwari shanyai, pane zviri kuitika iti Mwari darikai nepano, pane zviri kuitika iti Mwari ndirangarirei, pane zviri kuitika iti uvepo hwenyu Mwari ngauve panzvimbo ino. When the presence of God comes, a miracle happens. Bible shoko raMwari rinongoti pese paakashanya. Ena unotarisa hakuna munhu akashanyirwa nemutumwa akaramba akadaro. Hakuna Gideon chaiyo zvakachinja. Ena unobvunza Mary zvakachinja. Hakuna munhu akashanyirwa. Unoza kungoshanyirwa naMwari even asina chaataura, kungonzwa kuti anga ari pano. Uri kuzandira kungonzwa kuti mweya mutsvene anga ari pano. Unoza pane time yandinoti ndakarara so munhu akandimutsa, hauzoti hako hasha, but ungofira kuti munhu yaasi kunzwa zvandiri kunzwa. Because pane nguva yekuti unotanga kutaura nevatumwa so uchiona ngirozi dzichikukamfota dzichitaura, unongoti dai ndangoramba ndinawo, uzoona pepo wamutswa. Kudhara ndichiri mudiki ndaibvunza kuti ko wai dzangu dzandanga ndichifudza mama dziri, kusvika ndazononamatiriswa nomwe mudhara ainzi sekuru mukanga, ndaingoti ndikamutswa mapuseni nguva yekuenda kuchikoro kuti pandine wai dzangu dzandanga ndichifudza dzaina uku uonewo, pandine wai dzangu dzandanga ndichifudza dzaina uku. Pambacho imboitawo tumwe tuconfusion twedenga so, rega kungorota vanhu vachirwa, rega kungorota vanhu vachirumana, rega kungorota vanhu vachirovana, imborotawo zvedenga. Ndine munhu andiri kutaura naye, imborotawo zvekudenga. Mwari wekudenga ngaambo kushanyira, umborota uchiita communion nedenga, uchiita ukama nedenga, uchiyanana nedenga. Kuno munhu ari kufunga kuti it's not possible. It's very possible. I've lived this life, my entire life. I've lived a life of visitation. I have.
In my life, there's a time that a kid needed to be gone. I had to be removed. Ndakaenda kutheater vasingaziva. Kuno increase insurance, inonzi life cover insurance. Kudai vabvunza ini ndakamwa ini ndakamwa antibiotic. Zvazvo kuti uchibda mubathroom munhu wese anoziva kuti ndini ndinge angaripo. Antibiotic inonhuwa. Cover bathroom rese. Ndakamwa antibiotic kwemakore. Kusvika one day ranangu atora ese jumba rao rese 6 months back. Now bathroom flush out and go to death. Paris every day. And say the kidney is not giving me a problem. Ndakati Mwari, do it. And it's time. Uchiyatso unoti panapa ndakuzviita Mwari atendera. Chinhu chiri kukuvadza vanhu kusasangana naMwari. Hakuna urwere hunoramba wasangana naMwari. Hakuna situation inoramba wasangana naMwari. Hakuna chinhu chinoramba wasangana naMwari. Tine nguva yatakanamata isusu. Vari kuno kumberi vanoziva yatainamatira mapurisa kuti asasvike patainamatira. Ava masuku vakamboti sungaini. Iwa sungaini endai neni kujeri. Vachida kupinda muchechi kutsvaga mapassports evane mapemiti nevasina kugara juu. Vanhu takamirira mufundisi wenyu timusungi. Vakati endai neni. Mufundisi wayo akaenda. Tichidelaya maservice. But patakatanga kunamata Mwari akatinzwa akati panzvimbo ino. Izvozvi kana mupurisa kana anopfuura nepano kunyatsonzwa kuti vana baba nanamai chiri kutadzisa vanhu kuenda kumberi. Inyaya yekuti hatisi kutsvaga Mwari tichirevesa. Mumwe nemumwe munhu ngaamboita divine encounter. Kunamatirwa kwakanaka asi kumbosangana naMwari kunonakidza. Can I repeat this? Kumbosangana naMwari kunodi kunonakidza. Get into the unoza pano pamwe pokuti unonyatsoona kuti the spirit of the Lord is here. The presence yaMwari iri pano. Munhu wese anoda presence yaMwari nekuti zvisakakwana zvinobva kana zvakakwana zvadi zvauya. Munhu ari kubvunza kuti ko inini mufundisi Mwari anongoshanyira munhu wese. Hazvina basa nelifestyle. Zvine chekuita nekuti watenda here kuti wakuda kushanyirwa. Ndine mumwe munhu wandiri kutaura naye. Ndangachitenda angachiteerera profesa Nyabadza vachitaura vasingazive kuti da kuparidza kuti chii. Vakati kune vamwe vakapiwa nevafundisi. Mwari Jesu vachisvika paari akati ndingakuitirei. Anditi kune mumwe akati mauya here kuzotiparadza mwanakomana waMwari nguva isati yakwana. Macircumstances edu anosiyana, kwatinobva kunosiyana, but mumwe nemumwe ngaave nenzara nenyota yekusangana naMwari. Kuva muchechi usina kumbosangana naMwari it's an error. Kurarama muchechi usingasangana naMwari it's an error. Kurarama muchechi usina kumbobvira wasangana nemiracle it's an error. It is, you have to experience the power of Calvary. Through visitations, through miracles, through impossible things happening. And hakuna chisingagoni. Chinwani chandakadzidza pana Mwari is when you expect and you raise your voice and you wait for him. Vanosangana newe. Mamwe masituations eupenyu edaro tingosangana naMwari. Wawimba nevanhu kwenguva yakareba, watsvaga basa kwenguva yakareba, wazora ponzi kwenguva yakareba, wagara pachirwere kwenguva yakareba, wagara paurombo kwenguva yakareba, wagara munyika yemadhimoni kwenguva yakareba. Ende Mwari haamirire kuti dhimoni riuye kuti azosangana newe. Unotobva achisangana naRegion anotosunungura nemadhimoni. Murukunzandira kureva kuti even mauri mine mweya yetsvina ukakumbira kusangana naMwari unosangana naye, but kana asangana newe madhimoni haazorambe aripo. Kune vamwe vanhu vari muno vari kuti I'm waiting kuti nditange ndanaka. Pauri ipapo kumbira kusangana naMwari, pauri ipapo kumbira divine encounter. Chinhu wani chandakaona chinokanganisa maKristu is one thing, it's guilt conscience. Ukatadza one day unogara uripo ndakatadzira Mwari, ndakatadzira Mwari. Pamwe pacho forgive yourself and let God forgive you. Ndine munhu andiri kutaura naye anofanira kutiitira zvakanaka muunze kuno. Mwari verugare ngavatiitire zvakanaka. Kune mhepo dzinosimuka dzinorwa nevana vevanhu. Mweya Mutsvene ngaakubatsire. Tarisa kwandiri anouya kuno kuAntaride. Kune hondo dzinorwa nevana vevanhu dzokuti unonyatsoona kuti kana tisina kuita divine encounter tinokuwara. Kana tisina kuita divine encounter tinokuvara. Kune munhu anofana kugara achitarisira kusangana naMwari. Kune munhu anofana kugara achitarisira kuti Mweya Mutsvene anofana kusangana neni. Muservice ino ndine mumwe munhu anoda kuti achinje mafungiro ake. Asatende kuti divine encounter ndeye vanhu fambisa ikavasikana maMwari here masi.
tine munhu wandoda kuti asimudze kutenda kwake, asimudze zita rake kuti Mweya Mutsvene ambatsire. Uya Mweya weutsvene iwe uya Jehova mangwanani ano tishanyira iwo sekereke tashuvira Mwari tatarisira moyo yedu tasarura kwa muri Jehova nesita neropa ramambo Jesu tinokutenda Mweya Mutsvene wa Mwari mureke seterebesa tarabashanda. We worship you, Jesus. We give you glory and honor. You are worthy, Jesus. Yes, Lord. Mweya wangu uri kungonzwa kuti vanhu vazhinji vamwe vakambosangana naMwari patikari. Mweya wangu uri kungonzwa kuti kune vanhu vanofanira kusangana naMwari. Kune munhu anofanira kumboita determination masikati ano kuti Mwari, I don't know when and I don't know how, but I need an encounter with you. Nekuti Mwari agoni kumeshwa kuti tizive kuti anosangana sei newe. Vamwe mufanira kurota, vamwe mufanira kuona mavisions, vamwe venyu mufanira kungowana nesimba uchifamba so simba rongokudonedza pashi. Wonzwa kuti I have submitted to the grace. Vamwe venyu kuchinjwa mindset so kuona kuti the way I think it's not me anymore. The way I used to love beer, I don't have a connection anymore. Holy Ghost fire. Baba munosindinzwa pakundidana kwenyu masikati ano nezita raJesu. Ndiri kukumbira simba riburuke, ndiri kukumbira Mweya Mutsvene muburuke. Mweya washe pfekai vane zvinorema vanga vachiti zvaramba. Baba ndiitireiwo nyasha semuranda wenyu muguta. Rangarirai vana venyu Mwari. Vamwe vacho havasati vaona simba richibva pachigaro chenyasha. Simba raMweya Mutsvene nekuzodza kwaMweya Mutsvene ngaiburukire panzvimbo ino masikati ano. I decree a heavenly encounter to transform, to edify and to increase vana venyu Mwari. Holy Ghost fire. Mweya washe itai basa renyu masikati ano. Baba vangu nezita raJesu, ratidzai simba renyu muvana venyu. Nyasha ngadzimboburuka mukotekwa rino. Let your presence reign. Mweya Mutsvene ndokukumbirai. Search the whole. Fill us once more. Let this church be filled with your presence. Baba wangu uwepo wenyu tiri kuunzwa. Let your presence increase. Let your divine presence increase. Zvirwere ngazvitange kusubmita. Mweya yetsvina ngaitange kuregedza. Mweya yerufu ngaishaiwa simba. Baba burukai kubva kuno kuaritari. Chechi ino ngaizare presence yenyu Mwari. Baba ndotaura mhepo inopisa zadzemba ino. 1, 2, fire. Holy Ghost fire. Mweya Mutsvene zevezerai vanava. Vabatei vanava. Nezita raJesu. Baba hakuna mwangasangana navo mukasasangana navo. Vamwe vane masituations. Vamwe vada kungokunzwai saMwari. Vamwe vari kuda kunzwa kugamuchira simba. Baba ndakukukumbirai. Fill us one more time. Tenderai umwe nomwe wedu Mwari kunzwa uvepo wenyu. Tirege kufamba tiri tega. Yes, Lord. Zita renyu Jesu ngaritange pabasa. Musharukwa ivai pabasa. Zevezerai ndangariro dzevana venyu. Batai muviri yakaremerwa. Vari kunzwa musoro ngauyendi. Vane zviveve vakabatwa nechiveve ngachiende. Mweya yeusiku ngaitame. Baba tirangarirei masikati ano. Ndiri kudeclare minana inobva kudenga. Zvisati zvagonekwa panyama ngazvitange kugonekwa pamweya. Zvisati zvabatika panyama ngazvitange kubatika mumweya. Mweya Mutsvene nezita raJesu.
Sanganai nesu sekereke, sanganai nesu semuri, sanganai nesu as individuals, sanganai nesu Mwari wekudenga. Right now, Nestara Jesu, Father, I pray that each one of us be filled with your presence. Just be silent before the Lord. Allow the Holy Spirit to say something to you. Yes, Lord. The Lord is ministering to your heart. He is ministering to your heart. Holy Ghost fire. Baba nekuzvinini pisa kwese. Zvivi zvedu ngazviregererwe. Utera wedu ngautame. Muzita ra Jesu. Amen. Chimbomberera Jesu maoko. Baba muzita ra Jesu. Baba nesita ra Jesu. Baba ndokutenga.
kuda chipano maku akuite cheso kuda kuda kwenu goku akuite kuda kuda kwenu akuite kuda kuda kwenu akuite kuda
I want you to feel the divine presence. Tendera mweya wako kugamuchira simba ra Mwari. Mweya mutsvene ngaakupfeke wherever you are.
mweya washe pabasa. Pfekai vanakomana nevanasikana mazuva ranhasi. Pfekai vanamai nana baba. Vapfekei nesimba, uvepo hwenyu Mwari ngauonekwe. Baba, simba renyu ngariburuke. I decree, Baba wangu burukai. Pfekai vanhu mangwanani ano nezita raJesu. Holy Ghost fire. Aish shakarabakaushima. Baba wangu pfekai vana venyu nesimba. Kune vasati vasangana nemi ngavasangane nemi. Vasati vambokuonai ngavakuonei masikati ano. Nezita raJesu. Oya manarabakaushima. Mweya washe burukai zvine simba. Tipfekei tikuzivei nekuti muri Mwari. Simba renyu ngariburukire panzvimbo ino. Baba wangu, let your presence reign. I decree your presence nezita raJesu. Baba wangu, imbopfekai vanakomana nevanasikana nesimba. Rangarirai vadiki nevacheche nesimba. Baba wangu, simba ramweya mutsvene ngariburuke. Let your presence reign. Baba, uwepo wenyu ngauzadze imba ino. Baba, ndiri kudeclare uwepo wenyu ngauzadze imba ino. Baba wangu, ndiri kunamata imba ino ngaizare neuwepo wenyu mangwanani ano. Baba, itai zvakanaka mangwanani ano. Simba renyu Mwari wekudenga ngarionekwe. Simba renyu Mwari wekudenga ngarionekwe. Mweya mutsvene, search them right now nezita raJesu. Baba vangu, simba rekutaura nendimi ngariburuke. Simba rekupora ngariburuke. Simba rekubvisa nhamo ngariburuke. Simba rekubvisa zvivanda ngariburuke. Mweya mutsvene, your presence. Baba, tiitireiwo nyasha neuwepo wenyu mangwasikati ano. Baba, tirangarirei neuwepo wenyu Mwari. Let your presence reign. Baba, ndinotaura kusangana nemi masikati ano. Baba wangu, ndinotaura kusangana nemi Mwari. Moyo wangu unoda musangane nesu Mwari. Baba, ndakatarisira kuona ruoko rwenyu masikati ano. Baba, ndinoshuhira kuona simba renyu masikati ano. Baba wangu, moyo wangu unoda masikati ano. Ndakatarisira kuona simba renyu Mwari. Ndakatarisira uwepo wenyu Mwari. Oya mandarabakaushima. Riye menderebekaushima mandarabakausanda. Baba wangu, tenderai kereke kuzara nesimba. Baba, tiratidzeiwo uwepo wenyu mangwanani ano. Baba, ndiri kutaura nyasha ngadzifare mugotekwa. Baba, uwepo wenyu ngauzadze gotekwa rino. Baba wangu, pulpit ngaizare nesimba. Mabhenji ngaazare nesimba. Gotekwa ngarizare nesimba. Oya mandarabakaushima. Riyenerebekaushima mandarabakausana. Mweya mutsvene, burutsai simba. Mweya mutsvene, burutsai uwepo wenyu mangwasikati ano. Mweya mutsvene, burutsai uwepo wenyu Mwari. Ndiri kunamata nezita raJesu. Ndiri kunyengetera nezita raJesu. Uwepo wenyu Mwari ngauburukire panzvimbo ino. Oya mandarabakaushima. Riyenerebekaushima mandarabakausana. Yes, Lord. Ndinoshuvira, ndinotarisira. Shakarabakaushima. Tendera mweya mutsvene kukupfeka. Taura nendimi kana uchigona. Tendera mweya mutsvene kukuzadza mazvo.
mangwana masikati ano Mwari wekudenga sanganaiwo nevana vangu ndingoti Mwari wekudenga I need that visitation, I need that encounter, I need that vision. Sangana inesu masikatano, tauraiwo nesu masikatano. Vamwe hatisati takambokuona iwe kana kunzwa simba renyu iwe. Masikatano Mwari wekudenga chipeiwo simba. Once more again another judge Jesus. Tinoda imi mangwana na Tinoda imi